Shikanzi wakumana. Shanzi na mwari gati wa keimba ya kutika na jesa uya. Kuzogara Abraham na Isaka na Jacob. Dofa kwa wakwa imba kumayami. Imba hiyo ya ipuwa zitare kunzi House of Princes. Kana kuti Beth Surim. Uwa punze ma Jehovah's Witness. Kuti House of Princes ya kafamba zei. Awadi kuinzwa. Isto iziwa mani. Nema zao to ziziwa. Imba hiyo ya kawako ikadura kuwako kwayo. Wanu wakaburi tamari shukazi tuku wakira Abraham imba. Chesa ana kuya 1955. But imba yanga ya pera kuwakwa. Saka President wa Jehovah's Witness. Judge Rutherford. Baka bozo pinda mbami ya baka gara. Doma baka zofoka chikara. Haina ku apologize. Jehovah's Witness kuri tulukunye. Havana kumira ipapu. 1976. Baka prophet Jesse alikuya. Havana kumira ipapu. 1992. Baka Jesse alikutoka. Havana kumira ipapu. 2000. Doma baka kumisira kuti Jesse alikuya. Baka di millennium. Y2K alikubango shikaka 1. Ana kudzoka na nazi Jesu asati adzoka. Asi tichaverenga mavhesi anofanira kutiudza kuti chii chakavatadzisa kuziva death rekuuya kwake. Nekuti death rekuuya kwake vakomana vaifamba naye vakanga vamubvunza asati aenda. Zvokuti dai maJehovah's Witness vakaverenga vhesi yatoda kuverenga nhasi havainyepa kuprofita. Tetire kuya kwake. Yes. Ma SDA akazvita futi mazavada. 1855. 22 October. Ellen White nemurume ainzi Arthur Miller. Vaka profita futi kuti Jesu aiuya. Haana kuuya. Zviri kunzika zvandiri kutaura. Yes. Saka totiziva nemadzese idzodzo. Ellen White founder wa SDA akanyepa kuti Jesu aiuya. Yes, yes no masavadi hano taiyo. Anga asiri Ellen White akapachi profita. Akanga ari Arthur Miller. Chokwadi chiripo ndiche kuti Ellen White ai advocate maridzo ya Arthur Miller. Ndiye akatonyanya kupublicize zviprofita zva Arthur Miller. But chakazoitika ndiche kuti asina kudzoka muna 1855 22 October. Jesu. Arthur Miller aka acknowledge ndakanda ita mistake. Ellen White haana. Akati ndakarara. Ndazonyatsonzwisisa zvakaitika. Mwari ndiye akaita mistake. Mwari anonyatsoburitsa chokwadi chekuti chii chakaitika. Ndokubva ati pane zvakaitika musi iwoyo kungoti mimi hamuna kuzvinzwisisa. Jesu haana kudzoka zvake, but pane zvakaitika. Chii chakaitika mama? Shukanzi Jesu kubva paakabva panyika paya abva mukumuka kuvakafa. Anga asati asvika kudenga kuna Mwari. Saka musi 22 October 1855. Jesu akapinda kudenga akawana kuine tsvina. Saka akasvika ndokubva ataka kucleansa the sanctuary. Saka Ellen White akagadzira doctrine rinonzi the cleansing of the sanctuary. Ndokubva aita Bhaibheri ndokunochinja mazwi ari pa Daniel chapter 8 verse 14. Daniel chapter 8 verse 14 mu King James version ine 18 ma words. Ellen White akawedzera 31 ake kureva kuti mu clear word Bible re 7th day mune 49 mazwi mu verse inofanira kunge ine 18 mazwi kuri kuramba kubvuma tichiprofita chaji chenhema. Ufunzo wangu kumasavada ndewe kuti kana Ellen White asiri akaprofita nhema ko akazotaurirei zvecleansing of the sanctuary doctrine. Jesu akapinda kudenga for the first time muna 1855 since amuka kuvakafa. Azvimo mubhaibheri izvo? Yes. Kuri kuti Ellen White angari a false prophetess. Yes. Angari a witch. Yes. Angari a sorcerer. Yes. Angari a spiritual whoremonger. Nyango chumtenda hako icho kwati chandiri kutaura eda para chauno ndiita futi ngango gumbuka chete wega hako pauri ipapo pane do kana waboye kana roa pasi atimbo pari dzari tikunyengetedza. Yes. Atida kukubira mari pano
tla kuti uponeswe iwewe. Amen. Kono chinyengero uchinyengetedzo kono kuda uri hwamari. Yes. Chinoita hatina kuya kuzokurova mari. Taka kuzokurova ndoro. Kana uchitenda Ellen White wakaroi. Yes. Saka isi Seventh Day Church neJehovah's Witness yakaprofita zvekuuya kwaJesu. Machechi achakawanda. Aenda nguva taura zvangu. Neutangiraidza kuti ndo akanyanya kuroya vanhu muAfrica munomu atangira kuAmerica. Verse 3, Matthew 24. Jesu anga akagara saka ndakagara pano. Pata verekai, tunakunzwa mubvunzo wacho kekupedzisira. Wakati agara pagomo remuorivhi. Jesu ndiye anga akagara pagomo remuorivhi. Vadzidzi vake vakauya kwaari vari voga vakati. Vadzidzi vaJesu vakauya kwaari vari voga. Tiudzei. Tiudzei. Ko izvozvi chagova riini? Temberi chaondomorwa riini? Nechiratidzo chokuuya kwenyu. Kuti Jesu akudzoka tichazviziva sei? Nechokuguma kwenyika. Chiratidzo chekuguma kwenyika chakamira sei? Chichava chipiko. Saka mibvunzo mitatu. Temberi inoondomorwa riini? Chiratidzo chekudzoka kwaJesu. Chiratidzo chekuguma kwenyika. Jesu akaidaira. Jesu akapindura akati kwavari. Chenjerai. Chenjerai. Kuti murege kunyengerwa nemunhu. Murege kutsauswa nemunhu. Nekuti vazhinji vana Kristu venhema vachamuka. Nekuti vazhinji vachauya nezita rangu vachiti. Vachiti ndini Kristu. Ndini Kristu. Vachitsausa vazhinji. Vachitsausa vazhinji. Omberera Jesu maoko. Uri kunzwa dhedhi racho richibvunzwa. Jesu asati apindura akabva ati topic yamadhaga iyi pachanyeperwa munhu zvekuti. Amen. Aumbera Jesu maoko. Aona kana wete yako. Mubvunzo wanga uri wekuti dhedhi renyu rekudzoka chiratidzo chekuguma kwenyika. Ko iyo temperi yamati chaondomoro inoondomorwa riini? Zvanzi hapana. Mubvunzo wamabvunza vanjongo. Mukangonzwa vanhu vakutaura zvekudzoka kwangu so pachanyeperwa vanhu stere. Chenjerai kuti murege kutsauswa nemunhu. Nekuti vazhinji vachamuka vachiti ndini Kristu vachitsausa vazhinji. Kureva kuti tikasachenjerawo pano uchabvawo pano wanyeperwa futi. Ndotochenjera ati unoda kutaura chokwadika. Vesi yakati chenjerai. Murege kuita sei? Kunyeperwa. Kunyeperwa. Yes. Saka ma Seventh Day akanyeperwa. Ma Jehovah's Witness akaita sei? Akanyeperwa. Akanyeperwa futi. Nenhau yekudzoka kwani? Kwake. Kudzoka kwake. Ma End Time akanyeperwa futi na William Branham. Yes. Rainyepa zvekuti dhuzi murume riyari. Ende unotsvaga bhuku rake rinonzi The Seven Church Ages. Rine nhema. William Marion Branham we End Time Message akanyepa kuti Jesu aidzoka 1977. Yes. Tandiri kutaura zvirimo mubhuku rake rinonzi The Seven Church Ages. Ndinaro indovereka zvekuti du kozi hatigone kuziva kuti uri kuparidza chokwadi here tisina kukuteerera. Yes. Kana uri mushumiri unofanira kuona nguva yekuteererawo vamwe vashumiri. Kana achiparidza chokwadi unobatsirikawo. Yes. Kana achiparidza nhema unobva wazoziva kuti I cannot associate neuyu nekuti ari kuparidza nhema. Saka ma End Time Message izvezvi vanoti it was not a prophecy, it was a prediction. Ask them the difference between a prediction and a prophecy. And that was not only the lie akataurwa na William Branham. Akataura kuti ndiye akanga ari mutumwa wekupedzesera wekereke yeLaodicea. Izvi ndobva taita mubvunzo kuti zvaari mutumwa wekupedzesera William Branham akazofa sei chechi yacho yekasara. Mutumwa anofa here chechi ichisara? Akanyepa futi kuti aizomuka nezuva retatu. Haana kumuka William Branham. Mapurisa ekuAmerica ndiye akatozouya kuchechi akati muvigei tokuvharirai. You are now tampering with the dead body. He was buried on the 5th day of his birth. Vanhu vachiti anomuka hurumende yakati amuke.
vaiti ndiye Elijah, saka Elijah afe. Elijah akakwira kudenga. Zvino wedu manje anonzi Branham akafa. Elijah wavo akaita sei? Elijah akafa. Haleluya. Amen. Tiri kutaurire mazita evanhu, uda kuti titore mazita ei? Iwewe uda kuti titore mazita ei? Ndikasiya mazita evanhu, ndotaura ei? Mubhaibheri wakamboona bhuku rinonzi Book of Jesus Christ. Mune bhuku raMateu, bhuku raJohani, havasi vanhu ivavo. Hausi kutaura zita raPauro here kuchechi kwenyu iwe? Iwe unonzi Pauro here iwe? Paunotaura zita raPauro unenge wabvumidzwa nani kuri taura? Chakakubvumidza kutaura raPauro ndochandibvumidzawo kutaura raEllen White pano. Yes. Kana wava muparidzi hausisina privacy. Yes. As far as your conduct in the gospel is concerned. Amen. Kana usingade kutaurwa zita rako usabatira Jesu. Ukabatira Jesu rako toribata. Toribata kuti takatemba hapana chekutiita. Tiri kudifendera Jesu. Yes. Rakavhirikidzwa nemazita evanhu. Saka patinodifendera Jesu tobata evanhu vakavhirikidza raJesu. Jesu akabvunzwa kuti munodzoka rini nyika inogumba nemunhu. Vazhinji vachasimuka vachiti ndini Kristu, zvikanzi vachitsausa vazhinji. Kureva kuti vazhinji vachaparidza nhema uye vazhinji vachatenda nhema. Yes. Vati nhema dzacho dzichitangira pakunge vanhu vaita inquiry. Is Jesus coming back? What are his dates? Is the world coming to an end? What are the dates of the demise of this world? Mifunzo iyoyo manje ndoyabva yanzi chenjerai murege kunyeperwa. Kureva kuti dhetsi rekubvunza kuuya kwaJesu rine kunyeperwa kuzhinji mariri. Yes. Saka Jesu haana kugumira ipapo. But before he gave his answer, the first thing he did, he made a very important warning. A very important warning. Yes. Muchanzwa zvekurwa neguru rekurwa. Right, kanza pfana mabvunza zvedhetsi rekudzoka kwangu. Dhetsi rekuguma kwenyika handiti kanzi vakomana natitaurire. I think Peter had angurinyora pasi. Bose ukaziva dhetsi rekuuya kwake ka, unongoti ndichamboita zvangu zvechi? Zveudhakwa hwangu ndakana rapa dhuze ndobva ndangotendeuka. Tora kumutaimira. Jesu ari kuya muna 2022. Ndichatendeuka musi January 1, 2021. Ndoita 1 year 3 muchurch. Odzoka ndapo. Anodzoka ndichijoga so. Tatanga kuvirira. Unomukoti Jesu angapuse kudaro. Chiri kusaka vanhu vatsvage dhetsi rekuuya kwake. Vada kumufurauda. Vada kumuvhiriki, vada kumutsotsa. Kutendeuka hadi. But vakaziva dhetsi rake so vanobva vangutendeuka. Akuita sei zvake? Saka ndosaka akaririga dhetsi rake. Yes. Akabva ati dhetsi rekuuya kwomwanakomana womunhu richaita sembavha. Right. Muchanzwa zvekurwa neguru rekurwa. Zvikanzikana makutsvaga madhetsi ekuuya kwangu nekuguma kwenyika, chamuchatanga manzwa muchanzwa nezvehondo. PaSyria apa chakapondoka. Saudi Arabia iri kubomba Yemen. Russia iri kubomba Ukraine. Israel iri kubomba Palestine. MuIraq muBaghdad chakabvira kutaura izvezvi. MuAfghanistan hamugarike. MuKenya hauchabvumidzwa kupinda muairport kana zvipereredza munhu. Unogumira kunze kweairport. Nenyaya yeAl-Shabaab. MuSomalia iyonke yonke. MuSudan, South Sudan havasi kuwirirana. MaRebels awanda kupfuura masoja ehurumende. MuNigeria mune Boko Haram. Ndotenda Mwari kuti kuna havasati vasvika. MaRebels havasi right. Bhozi kuti utsvage kuti vanodei hauzviwane. Nounzwa zvichidziva bhomba. Ende havarambi kuti hatisirisu. Ndovatotanga kutaura musatsvaga kubhombai. Tisu titsvagei mutiwane kana makachenjera. Vakadhadza.
Jesu abvunzwa zvedhethi rekuuya kwake. Ndopa akati muchanzwa zvehondo. Munzwa nezvenyuzi kuvhura CNN ihondo, kuvhura BBC ihondo, kuvhura SABC ihondo, kuvhura Al Jazeera ihondo. Saka kana tachwa zveguru rekurwa nekurwa, mune maakutouya here? Atinzwe ipapo. Chenjera. Kuzi hondo dziri kutaurwa ka. Tinadzo nhasi. Yes. Andiwaiona nyaya yacho. Yes. Tati isusu pandatanga kutaura. Tati hapana ari kudzokerwa naJesu ari mupenyu pano. Ndikati mavhesi acho aripo. Saka Jesu abvunzwa kunzi nyika inoguma rini munodzoka rini. Akati muchanzwa nezvehondo. Mukanzwa hondo dzava kuitika kwese kwese. Tangidzai vhesi iyoyo. Muchanzwa zvekurwa negure kurwa. Hondo tiri kudzidzwa kurwa kuripo. Chenjerai. Zvikanzi kana manzwa zvehondo chichenjerai. Musavhunduka. Musavhunduka. Nokuti izvozvi zvose zvinofanira kumboitwa. Zvese izvozvo zvinofanira kumboitwa. Asi kuguma kuchigere kuzvi. Kuguma kusati kwakuiti. Kumbere Jesu maoko. Warona dhedhiraizvo. Kudzarama saidi pako. Kuti dhedhiraicho warona here? Iwongo uchifuoti zvikanzi kuvanhu vari kurova naka obva ati tenda sei takuuya zvikanzi aerewa mukatotanga kurova naka ndee ndichiri kure kosaka zvatiri kutaura izvi tiri kuseka zvedu bcause kunoku hatiri raiti kuti utaurire vanhu vari musiriya kuti rova nai zvenyu haasati akuuya vanotitanga nekubata iwewe kuti tofunga usi kudzwisisa zvinhu zvekutinetsa dambokurova isu taifunga kuti zvinhu zvikaoma kudaroka anobva auya zvinhu zvazvoita chi neutralized zvikanzi aiwa mukangonzwa vanhu vaakudzi vakurova ndastereke ndichiri kure but ndina kukubvudza mbudzo uyu wakambozvionda here kuti vanhu vakaona nhau dzinovatambudza vanobva vati mazive kupesera jesu akubva angouya maroverana vakaita ne ningi xenophobia pasouth africa aiwa akuuya andi wakambozvinzwa vanotaurira sei kuyemeni kana kuti kuafghanistan haugone kuti uine bhegi rako sezvakaita babaa ungosimuka uchirisiya ipapo ora ndinotaura ndinowagara pakati pevanhu sovani kunze bhegi unongosikuuya vanhu vakagara so woisa bhegi rako pasava so wobva wozongosimuka so utongonunevoso vanhu vanokuvara vanokuvara nekuda sei nekutiza kunoku munhu akasiya bhegi vanhu vanomutevera kuti baba masiya chii ukoko hauteerwe vanhu vanitotanga kutotsvaga kubatsirwa nemakumbo avo iwo ndotozoti sori musatiza zvenyu hamuna chirimo mabhuku ekuchikoro vanotozoti tora mabhuku ako vakabira iko tora tore kana ari mabhuku tora zvekuti takaitirwa nyasha tigere munyika ine runyararo ngatomberere Jesu maoko ende tinofanira kutenda Mwari kuti tichitaura kuti tinotambudzika kudaro Mwari akaita kuti nhubu dzigare kure nesu kunoku nhubu tinadzo but kune dzimwe dzakadarika dzatiinadzo because vana Iraq navana Palestine navana Yemen nana Syria vane sophisticated weapons dzekurwisa materrorist nadzo but vari kuatadza isu kuno hatina chatiinacho mahelicopters mazvino hatiinawo ndo anotakura mukuru kana achiwayawaya zvake ndiri kutaura chokwadi
Do ani kanuti service kwei zvakanaka iwani. Ah enda unotarisa uone kuti ku Europe kune police here isina helicopter. Enda unozvicheka izvo. Yeda ina. Vanozi munoidi kuda kubhururuka muchienda kupi. Mune regime change agenda. Inonzi regime change agenda. Purisa kupfuura nehelicopter so. Saka mwari akangozviona kuti tinoshupika uye hatigoni kunyatsomaneja zvinhu. Ndobva ati kunhumbu dzese garai kumusoro ikoko. Uku kune vanhu vangu havana simba ikoko. Regai vatambudzike necorruption dzavo, but imi musaisvike ikoko. Vanotambudzika necholera dzavo netyphoid, but terrorism aiwa vaigone. Saka vanosvika vogumira mukinya vobva vakwidza kuenda kumusoro. Kunoko kuti ha Zimbabwe ngati vasiyeni navo. VaZimbabwe dzakadhomoka ngati vasiye havauye kuno. Ndimwari akazviita. Yes. Chamwari. Kunoko kuti imba ikatsva mukuwadzana. Fire truck inosvika imba yapepera. Kafona kuti imba yangu iri kubvira vanoti kutsvaga mvura. Takupenda kuna mukuvizi. Vasvika kuna mukuvizi vanobva kuti rodhi yacho yakafa. Saka takumbita kule kuchivero. Inogara isina mvura. Fire truck. Kanja nekukanzi kwayo vakabata mpembe pfutiya. Azvite. Pane Jesu ari kuti mukavaona vemupembe vaya asati akuya. Chambotsikwa sterek. Ide ndiri kudenga. Pane Jesu musaziva vanhu vachipedza vamwana. Jesu kuti haina handisi kuuya ikoko. Itoona izvekuita. 3 months ago or 4 months ago, Donald Trump I criticized from America. Nota akanga achisuggest kuti every teacher pachikoro ngapinde muclassroom akabata pfuti. Bozi kune mwana wechikoro akauraya vana vakawanda. Pana rurango kuti vanhu vangani vakaurayiwa? Panenge 14 vakapfurwa asi pakazofa vashoma. But pane pakapfurwa vana 14. Nemumwe mwana wechikoro akauya kuchikoro aine pfuti. Saka Donald Trump akanga kuti I think the best idea is teacher anosvika oisa pfuti yake chi padesk. Otora choko oti good morning class. Today we shall learn about ecosystems. Vana voiona kuti anotidhedha tese ngatidzikamei. Saka vanhu vaiti aiwo. God, the root of the problem is creating a bigger problem. Kotita dzimenguva pfungwa mafizi akakatsva aine futi muclass. Chichinoitika. Anovadhedha vese vana futi. Saka teacher akapuwa futi nehurumende. Mubereki ari kulisa mwana achienda kuchikoro akudimanda kuti mwana wangu anofanira kuende futi. Kana ticha atangawo mwana wangu otangawo. Saka inenge yanyika yemunhu wese akabata futi. But kunoku we have got a sober people in terms of those levels of recklessness. And it is not because we are very responsible people. Tinongorowa nyasha. Ekuti mwari arikutarisawo hurema hwatinawo. Pakufunga chai. Tine hurema hwakanyanya. Right. Pastor ndoda kuti mudzokorodze kuverenga verse 4. Atangire pa verse 5. Muchanzwa guhu rekurwa. Nokuti vazhinji vachauya nezita rangu vachiti ndini Kristu vachitsausa vazhinji. Muchanzwa zvekurwa neguhu rekurwa. Muchanzwa zvewar and news of war. Chenjerai musavhunduka. Musavhunduke kana zvatanga zvehondo. Nokuti izvozvi zvose zvinofanira kumboita. Ngazvimboitika ngavabvurane ngavaurayane. Asi kuguma kuchigere kusvika. Ini zvangu handisati ndakuuya. Yes. Nokuti rudzi ruchamukira rudzi. Ndudzi dzichamukirana. No, ushe uchamukira ushe. Ishe uyu achamukira ishe uyu. Nenzara dzichavapo. Zara dzichavapo. Nehosha. Tine typhoid. Tine kolera, tine ebola, tine mamwe mavirus ari kunetsa
flu chaiyo inouya ikauraya vanhu zvikanzi muchanzwa zvehosha nzara dzinouya muchanzwa hosha dzichauya nzara dzigouya nokudengenyeka kwenyika kunyika dzodengenyeka kuhaiti izvezvi kwakafa vanhu nenyaya yeearthquake vakawanda zvikuru vakafa kuJapan mazuva apfuura kwakaitika earthquake zvakare property kaparara vanhu vakafa haleluya amen gore riya paNepal pakafa more than 14,000 nekuda kweearthquake hanzi zvese izvi zvichaitika imi munobva mauya here asi zvinhu izvozvi zvichava kutanga kwenhamo hai upera chisumauko zvikanzi vanoti vanoziva nhamo aisati yatanga inoda kutotanga zvatiri kutaura izvi tiri kuseka maybe nekuti hauna hama yakafa necholera but cholera yatiinayo vanhu vakaiblema on the irresponsibility of the government is our government responsible that is a subject for another day but what we have today we have a prophecy from the Lord himself in person hosha dzichauya dzichitouraya vanhu kana madziona kutanga kwenhamo kureva kuti even hurumende dzikanzi dzine mvura dzakanaka hadzina mabhakteria hadzina kukontaminatwa mishonga irimo muzvipatara vanhu vachangofa futi nehosha idzodzi kune dzimwe dzamuchati muchifunga stereki muchashayiwa mishonga yadzo kensa yakuhwa vanhu ende ndaishamiswa rimwe zuva tichiverenga ripoti yeunited nations vachitaura kuti chirwere chakauraya vanhu vakawanda panyika panapa kupfuura zvese imalaria kwete HIV ndikati o zvikati e malaria yakauraya vanhu vakawanda for a number of years and malaria yanga ine problem yekuti yaine very short period yainopa munhu upenyu kuti ararame kana abatwa nayo manje manje ndopa vakazowana cure yemalaria but nanhasi kune undeveloped countries vanhu vari kufa nayo because hurumende haisi kukwanisa kusupply enough prevention to the malaria bacteria the malaria spreading system haisi kuitwa combated nehurumende dzenyika dzisina kubudirira uku kunana USA Canada vanhu havachafa nemalaria but muno muzimbabwe izvezvi enda paparire nyatwapo gore rino unotoudzwa rekodhi yevakafa nemalaria pamozambique apa wese izvezvi ukabuda muno ukaenda mozambique usinonyatsoitwa mushemushe unodzoka wamucoffin pamozambique inotokuuraya in 2 days unochererwa but HIV iri kutyiwa nevanhu zvikuru but yatove nemekanizimu yekuti munhu akave nayo anotonwa mapiritsi akatorarama kwoupenyu hwake hwese achiicontrola iri suppressed kureva kuti isu takatya HIV asi hatina kuziva zvakatorwa nevakanga vachinyatsoongorora utano vakaona kuti kubva history yehuye humanity malaria yakatora vanhu vakawanda kupfuura HIV up to date kana vachicompare number dzevakafa nechirwere hosha idzi dziri kunzi dzichauya asi iri ndave nemubvunzo baba handizive kuti munomboita here mibvunzo yakadaro nekuti akanga achibvunzwa nevakomanava anga asiri pastor sezvandakaita anga asiri apostle kana evangelist kana muprofita he was the god of all the earth ndiye akasika nyika aitaura kuti kuchauya hosha mubvunzo wangu ndewekuti haana kutaura kuti inenge ichibva kupi akangoti ichauya kufunga kwenyu mwari paaitaurira vadzidzi kuti kuchauya hosha aireva here kuti kune mumwe achaiunza iye atomutadza munhu iyeye kuti amurambidze kuunza hosha bhozi vakomana ava dai vaifunga sezvatinoitai ndaibva ndangoti pamusoro ishe muchapfuurira zvenyu mberi mati hosha dzichauya
tsetsibva kupi hamusiri mere mune dura rehosha imini moda kuzodzunza iwe unoti hosha idzi dziri kubva kuna satani kureva kuti mwari atadza satani amutadza mwari ari kuona vanhu vake vachiurewa nasatani iye ari kuti mahenzi atait komana uyo ari kunetsa kudenga kunoku akatombonetsawo tikamudzinga mukatomubata mudzinge iwe iko musazomutumira kuno bedzi inini handidi kumuona kuno mukamubata haaite mukasamubata munopera ende ndine mubvunzo kune vaya vanotumira faya kuti madii kumutumira satani angooma kawani papa munoti faya obva angoti pfaupfau tasa toita mariro asatani tabva kunhamo kwasatani tobva tachiona kuti kune anorwara here satani afa ndopa munobata godzo kuti saka takauraya ziriye haleluya ubera jesu vaoko izvezvi zvinoti satani akaipa ini handisi kuti satani akanaka but ndida kuti uchashamiswa one day unondotsvaga maridzo yandakaparidza inonzi ccr 5 delta 32 inotori taito yemharidzo iyoyo ukaitsvaga mharidzo iyoyo yakavhura mavhesi asingaperi akataurwa namwari mbune kuti kana vanhu vachizonzi varwara ndiye anenge avarwarisa mwari haana kuti munorwara nekuti satani ane zvirwere akatoti ndichatuma zvirwere kana mukasanditeerera kureva kuti jesu paakati kuchauya hosha akanga asingareve kuti satani ndiye achadziunza iye ndiye aizounza hosha kana ada zvake oporesa vamwe pane vanorwara vake okudzwa nazvo kuti auyo anga achirwara ndamuporesa iwe chirwere enda chirwere chobva chaenda kana akasada motopeta munhu iye akatarisa bvunza pauro anokutaura kuti ndakapiwa munzwa munyama yangu nhume yasatani kuti andirove katatu ndakakumbira kuna mwari pamusoro pechinhu ichi kuti chibviswe ishe akaramba akati nyasha dzangu dzakakuringana nekuti simba rangu rinoonekwa neutera hwako kuchapta 4 yavagaratiya vhesi 14 obva ati ndinokupupurirai kuti munondida dai zvaigoneka makatobvisa maziso enyu mukandipa pauro aiparidza achirwara nemaziso anotaura kuti kurwara kwangu ndimwari akandipa chirwere saka muchiona ndiri kurwara iye achirwara nemaziso ainamatira vanhu vachipora vamwe vakatoya nemahenkechief vakagumana napauro so vakapora iye akasara achirwara unoona achinyorera timoti muvhangeri wake tsamba ngatiinzwei pa 520 dzatimoti wokutanga mupostori akamutsa yutiko mupostori akasimudza chiremba changa chiri paikonia anonyorera muvhangeri wake tsamba inzwai kuti tsamba yaiti kudii yes vanotadza kuvarange pamberi pavose kuti vamwe vagotya ndinokurayira kwazvo pamberi pamwari kuti uite sezvandakakutaurira nakristu jesu navatumwa vakasanangurwa kuti uchengete zvinhu izvi usingatongi usati wambonzwa kwazvo kana kuita chinhu uchitsaura vamwe usakurumidza kuisa maoko pamusoro pomunhu lay your hands suddenly on no man haikonongoti chero anorwara receive your healing usangoturika turika maoko ako pamusoro pevanhu mumwe haasi kurwara zvokupoura unozonyara achinzi afa iwe wabva mukutaura kuti anomuka mangwana otoambozvoona kuti pastor vanosiya vati anopora ati oright uyu imototi thank you pastor oi mari yepeturu kuma44 munhu obva aenda sarai mudye kuti muchifonera pastor kuti pastor mambosiya mati mangwana anenge akufamba tikakupai yepeturu aenda tosai yepeturu mune mangu kuti pachivanhu chedu hatingamudaro but unhu waka wakashata unhu wake wakashata
Lakunu kuna metila munu wese. Munu wa mngarano fanyila kutanganzu kwa kutumarano tukudi. Verse 23. Mwini fa 22. Wongu. 22, verenge 22. Usakurumiza kuisa maoko pa msoro po munu. Eh. Kana kusonga na pazu isha vamwe. Do not be partaker of men's sins. Uzu chengete kutuwa wakachena. Keep thyself pure. Usaramba uchingonu wa mvura bedzi. Do not drink water. No longer use water. Usaramba uchinu wa mvura. Sakandare kakunu wa mvura ndonwei. Asi unwe wae ni shoma. No kudako mudungu mako. No utera wako ujinji. Shikanzi inwa tudoro. Aisi waini singa dake, dai aisa dake, ayai mbonzi shoma. Hapana duzure kumbodiwa. Dai aka iwanza, aka dakwa. Dosa kaka nzi shoma. Hapana jiri spiritual wa. Padori na uye mdumbu, matimoti. Mdumbu mako manyanya mkomana. Tora mvura shoma. Uweza ji. Kamontelo kako, unungoro wa bichana. Kufangera ya uzu wawo. Shukazi nekuda kwa mdubu mako. Usazo wanza Timothy. Tizo zgoto wangu wa kutawura usirizo kwa mepevana. Wafaru kwa nefaisro hii. Kuchiti ndakanzi tini medoro ni mpostor. Inu matukushoma. Ilikunzi waini ya ito daka ukai wanza. Ndo sakaka zishoma. Sakatonu wa ere shoma. Une mdubu. Number one. Auna mdubu. Number two. Maslai wayo. Kwa kusina conventional medicine. Dosa kapai shandisi kwa vana wine. Iye zino kwa ane MMT. Rova MMT. Si ya kamontelo. Akachaita. Kuza mwana upete sera. Umano ya kabata zimpembele iku. Atitaka mbira pana Timot. Upera jesu wa huko. Kona utisini atotana kuru waka. Taime rengere ivesi. Takashida kuone sana kuti ifi ni vangeri chiparitwa. Muna ano kuna kutoro wara akabata vangeri echo kwadi. Azirewe kuti vangeri yake ndee neema. Awasivesi wa kutu wara. Bachinzi wano fanya na kupora. Pango pachi na pande mangu matransaki shenzari kuto itwa. Kutu vangeri chiparitwa kwa kanaka muna ajiri wara. Na. Ishanga ashtaura na yukuti kuchawia. Osha. Tazurasi kataa kuna kuchaga kuti. Seyasi na kutawaroti inenge chupa kupi. Nika hendi ya kawuzi kwa kunzi muna akaro. Wara ndi satani. Magwararu kujiramba. Jimungari. Anenga atuma satani. Kutaro wari semunu. Kana kuti jimungari. Anenga areka satani. Achiri wari semunu. Kurekwa ne kutumwa. Jaka siyana. Satani kuna jombo. Akatonze ndauno mrova. Jomba akatoita mamota. Akatanga kuzipara. Kureva kuti Satan akatumwa kurwarisa Jobu na Mngari. Kuzita pangu paundo rwarisi kwa na Satan. Mngari ari involved. Nekuti arega Satan achuku rwarisa. Ana kumtuma zake. Pata ana kumarambizi. Muzarema saidi bako. Kuti iwewe ya kunde ipi acho. Tine tuma situations. Pangwepanyo Satan anu tuma. Pana Paulo Satan haka tuma. Kurwarisa Paulo. Pangwepanyo mwara hamtume. Anu ngomsia. Owe okurova. Mwara nika chumusire. Ita mpareza fangiri ya kataro. Shiri mwama kware rejo so. Atili muna antaura sinzo kataro. Satan ndia anu warisabano. Mwara ana. Mwara akata have got good thoughts towards you. Aka kuzoti kutu kuna mwari kusarwara ndiani. Unorewa kutipaka anga achiri warisa jobo mwari. Anga asina good thoughts towards jobo. Saka urure yoroti panemi nguwa mwari anga asina good thoughts. Anga ini ma thoughts akaita say. What is the opposite of good? Is there any evil in God? No. Mwara ito walisa jobu, ito tindo ukutu wajewo. Mire mwone ganazo pora. Kukutu kwa kwa acha ito kwa. Rimezuwa pa chapter 12.
ya second samero tifa dobva ita musikadzwa dobva uraisa uriya dobva alata nemukadzi wake Bathsheba dobva mukadza atotakura pamuviri so uriya dobva afa munhu andawo mwari Nathan dobva uya ku state house dobva uya zvikanzi dobva atora kanyambo kake kare mwe murume akadai kare akadai akadai zvona dabuti munhu iye akaipa zvikanzi Nathan ndiwe munhu wati wakaipa mwarati waurayira uriya mukadzi wake zvikanzi dabuti anakatadza kuna mwari zvikanzi namwari taura murari wangu kuti ndamuregerera zvikanzi Nathan David kuuraya kwawo kwaita uriya kuya kuya zvikanzi namwari ndakuregerera tavtaaanzokutaurira ipapapa kuti ubvunze vanenyi navauriya kuti munozvifarira here izvi kuti akauraya uriya aregererwa unonzwa vachiti neva zvikanzi naNathan but dambudziko ravapo manje mwari ari kuti mwana uyu ari kuda kuzvarwawo haararame waregererwa kudaro mwana uyu ari kuzvarwa naBathsheba haararame chokwadi mwana ndokubva azvarwa akazvarwa ine yelo kana chitaura kutaura kwemazuva ano haasi kufemba zvakanaka mwana haasi kunyatsoratidza kuti mutana zvikanzi ngatumise paoxygeni tobva mwana wadhavhidhi aiswa muoxygeni semwana wapurezidendi akanga ari muri best hospital dhavhidhi ndobva apinda mumba ndobva aita 7 days akati handisi kudya handisi kunwa handisi kugeza ndokukumbira mwari mwana wangu apore vanhu ndobva vauya mumba mamina mambo vakafuga magumbu vachinyengeterera mwana anga achirwara ndobva dhavhidhi afunga zvikanzi manyarira akaita vakomana ava mwana anenge afa zvikanzi nadhavhidhi mwana mupenyu here haana kufa here zvikanzi nanevakomana tine urombo excellence mwana ashaya dhavhidhi ndobva asimuka ndobva aenda kunogeza ndobva apfeka hembe ndobva ati ndipeizve kudya ndobva apinda mutemberi ndobva anamata vanhu vakati a mamba raidhero mwana achirwara anga asingadyi mwana afa dzaakutsenga tibon zvikanzi nadhavhidhi saka ndinogona kumutsa mwana wacho achamukere mwanao zvikanzi haamuke zvikanzi saka ndipei chikafu tidye but mwana akarwara asati afa mwana akaita sei Nathan akangosiya ati mwana anofa haana kutaura kuti anofa sei Nathan anoti mwana acharwara obva azofa Nathan akati mwana anofa unozoiverenga mubvunzo ndiwo kuti akarwarisa mwana ndiani pindura mubvunzo iwoyo akarwarisa mwana wamambo ndiani prezidendi vakatopfugama vakatsanya akafa sekutaura kwemunhu waani zvake munhu wamwari haana kuti mwana acharwara but kana ukana mati anopora munhu wamwari akati mwana anofa ende akafa kureva kuti akatuma denda rakauraya mwana ndiani timwari ende pachapita 24 yasecond samuel unononzwa kuti dhavhidhi akaverenga vanhu ndobva mwari agumbuka ndokubva atuma muprofita gadhi zvikanzi namuprofita gadhi waverengerei vanhu mwari haasi kufara nemaverengero awaita vanhu zvikanzi saka ndoita sei zvikanzi zvanzi namwari pane 3 choices choice number 1 kuchaita nzara ye7 years nyika yese choice number 2 vavengi vako vachakutandanisa for 3 months choice number 3 ini ndokurova zvikanzi zvanzi namwari pindura ndoda kudzokera nemitiro kuna mwari zvikanzi nadhavhidhi enda unoti kuna mwari ngaandirove zvake ndingatochuza kupinda maoko mamwari kunyange akandirova sei achandinzwira ngoni kati ndobva adzokera zvikanzi mudhara ati mundirovei mega dhavhidhi akati nzara ikauya ichautambudza nevanhu vasina kuita musikanzwa indindaita musikanzwa ndaverenga vanhu kutiza vavengi vavengi havana tsitsi vanoona kutibata asi mwari akati ndidha kunyange akandidhidha sei achaita tsitsi enda unomutaurira ngaandiroveka vadzagara mustate house adzimai ndiri kurohwa manje manje ndakaverenga vanhu chinzwa kurohwa kwacho mangwana acho mutumwa akaonekwa akamira mudenga ndokubva asimudza ruoko mutumwa so ndobva vanhu vatanga kurwara nedenda risingazivikanwa 70,000 varume vanoenda kuhondo vakafa in one day ari pano purezidendi murume wangu afa arwara ari pano purezidendi murume wangu arwara ari pano purezidendi murume wangu afa kwakuverenga vanhu vafa in one day
kwakona is 70,000. Loba mprofita ati kuna kuna David manya manya chanzi na mwari enda kuna arauna unobaira chibairo chakukumbira regerero ndokuregerera ndopanonzi mtumwa akatachita kusimudza roko kechipiri kuti atinde futi mwari ndopa akazoti chakwana ndione kusina wodzidziwe chakwana chakwana ndopa akatozonita o atari yake kuna arauna ndobva mwari ati ndakuregere patoka zvitarisisa unoona kuti 3 maoptions akapuwa David ese aisarova David airova vanhu vaDavid vakafa nedende rakaunzwa namwari havasi vana vaDavid vanhu vaIsraeri 70,000 coffins in one day havana kupfurwa nepfuti vakafa nechirwere chakatumwa namwari nengirozi tiri panhau yedenda iwo uchiti Satani ndiye anouraya vanhu verenga magwaro ako. Jesu achimuka paRevelation 1:18 anotaura ndakanga ndakafa ndamuka ndine kidze rufu nehadhesi kureva kuti kana mazoona anenge afa onai nini iyo kuti ndine kidze rufu kuti ikwe munhu akati ndii ndine kidze mota ari kuti kudii ati mukazoona munhu aamumota ndindamuvhurira kwaanoti ndine kidze rufu anenge achirevei asi vanhu havasi kunorova gata here kubvunza uraya tete. Jesu akataura kudhara kuti ndine kidza vari kuramba tsika mutanda anorambidzwawo kubata Jesu mumakata ake anobva aona sekuri Nicholas sekuri Pombono ndovapedza dzinza rese kuti tsika mutanda ati ndimwari hazvitaure zvisina mwari haazvioni akatarisa so haone mwari tsika mutanda anoona hama yako asi Jesu akataura kudhara amuka chikanzi iye zvine izvi makiyi erufu ndinda anawo kangonzwa zvichidzi kuna aenda ona inini saka ndopandakaona inini kuti ndaibvunza mubvunzo wekuti pamariro tofanira kuita sei pozi tikasvika kumba kwemunhu achinzi ane mwana munyowani kwakasvarwa mwana nezuro mukoma ane mwana toenda tese takabata chipo makorokoto chipo chabva kuna mwari sikana munhu afa toenda tichema taifanira kunyatsoita sei pamariro tikanyatsonzwisisa vhangeni mumwe wedu akafa ivi ichokwadi here kuti mwari ndiane kidze rufu Jesu Revelation chapter 1 verse 18 tangai pa 16 muruoko rwake rworuji wakanga akabata nyeredzi nomwe nomuromo make makabuda munondo unopinza unocheka kose chiso chake chaiva sezuva rinopenya sesimbararo ndakati ndichimuona wakati uchimuona Johani ndikawira pasi patsoka dzake ndobva ndawira pasi patsoka dzake sendinenge ndafa kunge ndafa akaisa ruoko rwake rworuji pamusoro pangu ndokubva isa ruoko rwake rworuji pamusoro pako akati akataura newe usatya usatya Johani ndini wokutanga nowokupedzisira ndini wokutanga nowokupedzisera naiye mupenyu ndini iye mupenyu ndakanga ndafa ndakanga ndafa tarira ndiri mupenyu nokusingaperi ndava mupenyu nekusingaperi peri ndine kiyi dzorufu nehadhesi ha isu patakanzwa achinzi amuka takati yesu totenda mwari nekuti taakuponeswa hatakuzoti anga anotora kiyi futi ende taipi yekiyi dzaakanotora bvunza ari pasaidi pako kuti unozviziva here kuti ishaane kiyi hati makaudzwa nezvemahwindo ekudenga nhasi nitori nezvekiyi dzerufu kwaakutovhurira munhu so munhu kwaakupinda munhu achivhurirwa so achipinda murufu achivhurirwa so achipinda murufu so Satani akanzwa vanhu vachiti ndiye auraya vanhu Satani kuti kuika bhaibheri ravo rakavaudza wani chakamirei tikii ndakatorerwa vanhu vakativangirei ava kudaro so nezvandisina kuita vari kungoti dini
Unofu wa kitai sata na hivyo inazo, uri mpenji wewe. Mpenji. Umbera jesu mahoko wewe. Unofu kitai sata na hivyo inazo, kids, herufu. Na uri mpenji wewe. Hii ajinzi mbafa, haka wewe kusomba, kuso ura hano kuparazi. Indi haka wewe kutimama ni upenji, uye upenji usika pepe. Pati parufuka baba, pale jambi msakangaru. Ukati wajitu rufu, ahazu kutawara rukuno tora poti kumocha richeti. Yes. Rufu chairu wakunama ngani. Noru uyaru wakataoru wa Adam. Yes. Yes. Uchinzi mutu waku ziwa shwaka nakane shwaka ipao. Ahusi mutu waku ziwa. Ino tongori treating is. Yes. Ukawuchika mutu ya uziwe, unofa. Kureva kuti mutu waku ziwa shwaka nakane shwaka ipa. Waide mutu we rufu. Waite that is the tree of knowledge. Iso the tree of knowledge. Ndoya akutaurwa na 11, 2, ne 3, ne 4, zakwarinde wechipini. Dinochika kuti nyoka, sezvo yakanyengera Eva. Imi munganyengerwewo, ne the simplicity iri muna Kristu Jesu. Kureva kuti Satani ndiye akaparidza vhangeri, yakauraya Eva na Adam mugadeni. Muchero uri kuti wakauraya Adam na Eva, ivhangeri. Saka parikunzi ndaanda kafa ndavane kidze rufu. Jesu ari kuti uku ndiye ane vhangeri yeupenyu. Anoti ndini nzira ndini upenyu, ndini zvokwadi. Kuti upinde muzvokwadi upinde muupenyu, anokuvhuya upinda. Ane rimwe dhoo futi raimbovhurwa naSatani, raakatora kii yaro. Dhoo iroro harisine kutora poti kumochari. Ndere vhangeri yenhema. Kuti munhu atende nhema, itore rufu iro. Rerato furwa futi na Jesu tiranori vhura kuti utende nemaso unongo apinda mudhore rufu. Saka Revelation 20 nozwaya kuti vakanga vakafa vakabuda rufu rukaburitsa vakanga vakafa vari marhuri rufu rukaburitswa rukaburitsa vakanga vakafa vakauya vakamira pamberi pake rufu nehadhesi zvikakandirwa mudzoro moto. Vanhu vakandetsiko tini kurufu runodzwa kandirwa mudzoro moto rufu chiko imi. Wambu pari tukwana paoro pa 15 za wako nito kutanga. Tuka zile zwa iloro. Tumu yeja za tizwa. Inotiwe rufu. Rumborila wako huripi. Chiriku nturufu ipapo. Hakusu kubuda kwe mwe mnyama. Chiriku nturufu ipa. Angiri ya kata uka. Ndwe ya kuisi kwa mtumaro moto. Shukuta aliku kupari tira nema. Aliku kupita murufu. But kuti ui tende nema yacho. Kita chomani. Zina Jesu. Kana usimo mbugu le upenyu. Nuzuka mchinzi vakaramba shoku adi kutiva poneskwe. Saka mwaraka watumila mwea uno nyengela. Kutiva tende nema. Kutivesi vakaramba shoku adi lako tomba. Ichoku adi eremi. Ichoku adi ichoju. 2 Thessalonians chapter 2 pa 10. 2 Thessalonians 2:10. 2:10. That is ironic. 10:2:2. That is ironic. Yes. 2 Thessalonians 2:10. Yes. No kunyengera kose kokusarurama. Ehe. Kuna vanorasika. Vanorasika. Nokuti havana kugamuchira rudo rwezvokwadi. Kuti vaponeswe. Kuti vaponeswe. Saka Mwari. Saka Mwari. Aona kuchinga kwenyama yavo. Unovatumira simba rokukanganisa. Akavatumira strong delusion. Kuti vatende nhema. Akatumira simba rokukanganisa kuti vanhu vatende nhema ndiani? Mwari. Saka vanhu vakaenda kwamagaya vakaendeswa ikoko nani? Mwari. Kwati ndozvatumutaura pano. Vatso. Verekai verse 10 iri. Nokunyengera kwose kwokusarurama kuna vanorasika. Ehe. Nokuti havana kugamuchira rudo rwezvokwadi kuti vaponeswe. Saka Mwari unovatumira simba rokukanganisa kuti vatende nhema. Kuti vatende nhema. Ukaona watenda nhema pane power rawatumirwa. Handiti zvezvizvi une dhora remuteuro muchikwama. Rakanamatirwa rakayereswa namadzibaba. Ipower iroro. Ramwari riri kushanda muupenyu hwako.
kututende nema. Unobiliva kuti pane dhora rinodedza imwe mari. Izvo ndochikwambo chawaimboblema asekuru vako kuti vanacho. Chinonzi chikwambo chinongori chinhu chinodedza mari. Dhora winaro mudzikwama chikwambo chawakatora kuna madzibaba. Yes. Kuti vose vasina kutenda zvokwadi asi vakafarira zvisakarurama vatongwe. Saka chinangwa chamwari chinozokupisa. Sinzaona kuti iwe zvokwadi hauide. Akaona kuti kana akatanga chechi mwari hauijoine. Yes. Nekuti haumo mubukiro upenyu. Saka zvaakaita akatora dhoo akatora kii yedhoo rerufu. Akati sinzi ndiri ndine futi kii yedhoo reupenyu. Ndichatanga ndavhura dhoo reupenyu. Ndoisa vari mubhuku reupenyu. Vaya vasimo mubhuku reupenyu avangasare vasina kwokupinda. Taakutanga machechi evasimo mubhuku reupenyu. Machechi ekuti gore rinotanga rikapera usina chajeso chawanzwa kuchingotaurwa zvemunhu wamwari chete. Profeti, profeti, profeti. Wakavhurirwa dhoo najeso rerufu. Ndiye ane kiya. Aika. Iwo unofunga kuti pakazvarwa Kei naAbheri mwari anga nechinangwa chii? Ko pakazvarwa Isau naJakobho? Haana kuti Jakobho ndakamuda Isau ndakamuona. Hauzvizive here iwe kuti Rebheka anga asingazvari? Haana kunamatirwa Rebheka naIsaka kuti atakure mimba. Paitwa prayer mwari ndipei mwana kwakauya matwins. One nhubu, one munhu kwai. One anodiwa namwari, one akavengwa namwari. Vese vabva kupi kuna mwari? Miracle baby. Akavengwa namwari. Unozviona se Isau anga ari miracle baby. Bhoza akanga anamatirwa kuti azvarwa. Mwari aona miracle baby akati ndakamunaka. Ndinga kupa zvangu bhati ndiri kumona mwana yeye. Imi munobvumirana nenini kuti pamwe pacho wakanamata uchiti ndine vana vasikana vatatu mwari ndipei mukomana ndobva waita mwana mukomana iye zvino uri kuchema. Dai ndakangoguma nevatatu ivava vasikana hapana zvandaka ndakazvara mhosva. Ukaona mwana wako so unoti uyu mupari wemhosva. Akangouya kuzondiparira mhosva every week. Unongori padare nemwana wakakumbira kuna mwari. Mwari akakupa sezvakangoita Satani. Mwari akasika Satani. Nhasi Satani ari kungoni Satani chakati. Mwari achimuona kana Job akati ndiri kubva kupi. Indo pandakafunga kuti dai mwari anga achaga Satani musi wavakasangana pabhuku raJob ndopaanga dai akangonzi mubatei mubatei fire. Satani upfa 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 utaza zvaunoita kana uri kwamakadhiwa zvazvo uchiumburuka so Satani achiumburuka achitaza so obva arezuka so tachigona nyika yaaraiti. Satani akasangana mwari. Mwari haana kumuti fire thunder. Akatomuti enda unondiroverawo Jobho. Zvekuti ndakaita mubvunzo baba kuti matandanisiro atiri kuita Satani aya atisitanyanya here? Hazvina kugumira ipapo. Ndobva anzi akatumirwa akatungamirwa kurenje nemweya kunoedzwa nadiaprosi. Satani pfacha pana Jesu. Jesu akatozvona kuti ndibla Lucifer. Jesu akadai akati fire. Darangu akambokusiya nhasi tokubata. Zvikatonzi naSatani kana uine nzara chinja matombo uite chingwa. Jesu haana kuti fire shut up. Akatotanga kutovhura mavhesi Jesu. Akatiri kuona Satani tiri kukunetsa ndechekuti hausi kuziva kuti munhu ararame nechingwa bedzi asine shoko rimwe nerimwe rinobva kuna Mwari. Zvakatombosangana. Zvakatombosangana Jesu naSatani tuma tuma. Zvikazi naSatani anyway uyakuno kushamara. Ndobva zvaenda zvese Satani naJesu
ukada kudraw picture yacho ayibumbe. Draw sense. Ingotwe withdraw. Chesto ra Satan. Pamzoro pe temperi, kwene pamzoro pe bawa. Pamzoro pe temperi. Pe temperi so. Plaza ra Satan, shawal. Kana uri mwana wako mwana wa Mwari, chidonhedze. Zvikanzi wambovhura gwaro, ndinaro. Zvikanzi na Satan, nekuti kwakanyorwa. Kuchinzi achatuma vatumwa vake kuti vakugame. Haangatendere rutsoka rwako kuguma dombo. Jesu anauta kuna vesi akadaro, yairipo. Imabisarema 91, verse 11 ne 12. Satan aiziva. Wazvinzwa? Psarema 91, verse 11 ne 12. Ndo yakakotwa naSatan. Topa ndakaita mubvunzo musi iwoyo ndakarara ndiine BP. Ndikati kana Jesu ari iye Bhaibheri racho. Mukutanga rakanga riri shoko, shoko riri kuna Mwari, shoko riri Mwari. Shoko ndiJesu. Kuri Jesu aitaura naSatan. Shoko raitaura naSatan. Satan ndokubva awana the audacity, the gut, the temerity to quote scriptures and try to deceive Jesus, the word himself. Kana Satan akawana simba rekukota magwaro achikotera Jesu kuti atsause Jesu. Akaita simba iroro, akaita chivindi ichocho, akati ndotokona mviringa. Anda zvemagwaro stereki akwakota. Iverenge ini Mateo chapter 4 verse 5. Zvino diabhuro akamisa muguta dzvene, akamisa pachiru chetemberi. Akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, uzviwisire pasi, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, iye ucharayira vatumwa vake pamusoro pako, pamaoko avo vachakusimudza, kuti urege kugumbuswa rutsoka rwako papo. Saka asati akuda kuona kuti Jesu akapindura sei, endai kumapsalema 91 verse 11 and 12, tione kuti kuri kunzi zvakanyorwa zvichinzi naSatan uku, adzi diabolos, zvimboriko here? Nokuti iye ucharayira vatumwa vake pamusoro pako kuti vakuchengete panzira dzako dzose, vachakusumudza pamaoko avo kuti urege kugumbusa rutsoka rwako papwe. Saka takutsikanaka kuti Lucifer haana kukota apokrifa, haana kukota constitution yeZimbabwe, akakota the Holy Bible. Akakotera Jesu shapo. Aiwanaga. Ndopa ndiri kubvunza kuti iwewe manje angakutye iwewe kukukotera magwaro iwewe okunyepera akabata Bhaibheri. Kana akauya neBhaibheri kuna Jesu akarinyora. Akati vhesi ndeyako. Zvikandire udone. Handiwere waire wa. Handi ndiwere waire. Unogama nengirozi, zvirimo magwaro, unoda magwaro stereki, zvirimo. Zvidonetse, unogama. Jesu angadai akati, since zvirimo magwaro, ndakutongo zviti. Obva dhaivha, akadai akazvambuka zvisina mukara akagona. Ende ndopa igumira program yekuponeswa kwako nemi. Nekuti aifanira kukunda diabolos in all trials dzaizosangana nadzo. Zvekuti musi wakauya Satani kauya, haasi Jesu aida kudonhedzwa. Ruponeso rwedu ndorwaida kudonhedzwa. Tofanira kutomutenda Jesu kuti akakunda. Saka Jesu akazvidonhedza here? Verengai chinzwa. Jesu akati kwaari, kwakanyorwa, kwakanyorwawo usaidza Ishe Mwari wako. Jesu akati chidzokorodzai. Jesu akati kwaari, kwakanyorwawo
usaidza ishe mwari wako ukaona paisi kwawo kureva kuti tinotori neyanguwo pesa usiri wega unayo zvikanzi nasatani kwakanyorwa zvikanzi najesu kwakanyorwawo mubvunzo wangu ndiwo kuti kwavasina vhesi pasowe imagina kuti chionaone kuti ndakati dai usatani waivhoterwa madzibaba vangadai vakatombotorawo because level yasatani ndeyekutoti anotoverengawo bhaibheri madzibaba havavereki ivava utoona mumwe munhu achinzi ndiri accountant kubasa kwangu asi unoona akapfeka chikabudura so nezigegauni hanzi ndiri madzibaba ndoko unoona kuti ndaida kutaura nezuro ndakazoshaywa nguva yekuzvitaura kuti kada kumezha level yeintelligence dzemunhu usabvunze degree raari naro bvunza chechi yaanopinda wanzwa here mazwa angu kada kunoti munhu akangwara zvakadii dzinodhonza zvakadii usabvunza kuti makadzidza chikoro chekunyika kusvikira papi bvunza kuti unopinda ipi tomboti kwenge ndine data windi panapa ndautawo surusuru remunhu bvunza bedzi kuti munopinda ipi itwava kuti Salvation Army wototi oti allright now I understand no muri okay munhu nguva yese ndaikundikana kunzwisisai ndazonyatsonzwisisa kuti ini ndinda ndine problem ndaanjifunga kuti mune pfungwa dzinodhonza neufuza hwaminawo azviti ndakaona kuti nyika yakatadza kutesta integrity yemunhu masystems ese enyika haagone kutesta integrity yemunhu vanhu hamuri kuswera muchivati mahonorable muparliament enda pamaavenues pasera do vari kupika nzenza dzavari kufanira kunge vachitobatsira muparliament toita sei tibvisa hanzvadzi dzedu murod nyika irege kunyadziswa nevana ava zvairi kuitwa iye anonotora pfambi murod achinzi honorable minister honorable mp ane nzenza akada kutokushainirai anomitisa futi nzenza chei otoona hure raane nhumbu ndopona kuti munhu ane chivindi chakadai indava kumitisa nzenza zvakafana nekupinda kuda kunobhaguja mudziva rine ngwena chwanzida kugadzira diving board kuenda mudenga denga padiving board chubwi haubude nozomona after 5 years mashoks aputika matirod enza apera crankshaft yabhenda chasis yabhenda windscreen ratsemuka kufamba kwacho iri kuburitsa hutsi zvisingaite indava haachataura chokwadi kuti ndakarasika unzwa kuti ikonomi yedu ikonomi ndo yakakukeshera hure which is another problem ye humanity yekuti people do not own up to their weaknesses they always find somebody else
to blame. Yes. Yes, I was going to pass. I will blame my economy. I will not miss. I will blame my book. I got for 1999. The world will blame the sales in the midst. I see this work at the Zamkan, Ure, $50 at the Zamzor. Courage is on your amends, $12. 15. As Uru blame my book or a cafe. Nagashair was school fees. There was that about a hospital. To survive, Mishair was school fees. The second is in the midst. Wana wane 5 beta huna uku blema mudara wako tsaona kuno ngoenda kana pabare high school ukango register uko dzidziswona tuta unonyura uku bima baba vakapfa 5 years ago 20 years ago right tora tidzokere kunyaya yedu kati zive chini chivadikana kuti Satan anovura magwaro. So kuti munhu akavhura Bhaibheri haisi saini yekuti akatumwa naMwari. Yes. Anogona kurivhura mavhurira arakaitwa naSatani. Yes. Jesu akatozoti ndakukudaira ndopa akati kwakanyorwawo kuchinzi usaidza Ishe Mwari wako. Dai Jesu asina kudaro dai akatonyura akadona pa assignment yanga akatumwa. Kureota asuwe sano vura Bible akatuma na Mwari. Yes. Satani chai akarivura zviri wrong. Chikanyorwa magwana. Chiratidzo chekuuya kwa Jesu ndechipi? Ande kuMateo 24 verse 7. Nokuti rudzi ruchamukira rudzi. Rudzi ruchamukira rudzi. No, ushe uchamukira ushe. Ushe uchamukira ushe. Nzara dzichavapo. Nzara dzichavapo. Nehosha. Hosha dzichavapo. Kudengenyeka kwenyika kuzvimbo zvinji. Ikashadengenyeka kuzvimbo zvinji. Asi zvinhu izvozvo zvichava kutanga kwenhamo. Kutanga kwenhamo. Zvino vachakuisai kumadambudziko. Vachakuurayai. Muchavengwa namarudzi ose nekuda kwezita rangu. Kuti tijambe ingoenda inayo. Vazhinji vachagumburwa vachi vazhinji vachagumburwa vachiisana kuvatongi nokuvengana vaprofita vazhinji venhema vachamuka vachitsausa vazhinji. Zvese zviri kutaurwa izvi zvinoda kupindura mubvunzo wekuti nyika inoguma rini, munodzoka rini, tembe rinoondomorwa rini. Vaprofita vazhinji venhema vachamuka. Rudo ramuka kudaro hazi kuuya kunotori kutanga kwenhamo. Saka vaprofita vakamuka venhema vazhinji kwete vashoma. Vaprofita vangani? Vazhinji. Vazhinji venhema. Saka indakatendawo Mwari kuti akandipawo nyasha dzisina vazhinji. Ndakanzwisisa kuti vaprofita vakanzi venhema ndo vazhinji. Saka nyika yanga isingazvizive. Ndobva ndakaita pfungwa yekuti Mwari ndibatsirei ndigovaziva. Ndobva ndaratidzika kuti unovaziva nedoctrine. Doctrine rikangotsauka vaprofita venhema. Zvekuti iwewe kana usingazivi vaprofita venhema mazita avo ndiwo wokutanga wacho. Yes. Unofanira kuti uine bepa rako rine list revaprofita venhema. Nekuti Jesu akati vaprofita venhema vazhinji vachavapo. Ukarishaya ndotanga kuisa iwewe ipa. Unonzani Gilbert. Vaprofita venhema number 1 Gilbert. Makandiwa number 2 Guti number 3 Magaya number 4 TP Joshua number 5 TP Pastor Chris number 6 Madziri Aspa number 9 Pomwaja number 10 John Wesley number 11 Branham number 12 My White 13 My Chaza 40 Mutendi 15 William na Catherine Booth 16 Sanyangore ngati mumire tumise kuzasi angaende pa top 20.
angaite. Prophet Freddy. Ah, banyanya. Tumesa kuketu ketu. TDJX. Ugodi, number 17. Marange, number 18. Wimbo, number 19. Mananga, anyanya kuzungera, 2750. Ndanga, anyanya kuzungera, 2760. Tutom Dijel, 21. Tuto Bismarck, 22. Utabugashi, 23. Manjoro, 24. Uyano Zanui, Java, Uyanyo Zungero, Tomisa Kuma 70. Tetchinura wa Jinji, Ba Profita Vei. Renema. Charles Russell, 30. Joseph Smith, 31. Mparinga, Anya Zungero, Tomisa Kuma 900. Matema, Uyanyo. Matema tomcha kira kuma 1000 and something. Was iko kupinda pa list be cheta tomita ona. Kumuti ndewe nema. Even kuteta we nema kwa chofuti. I don't know, tata qualify. Matema ono misa pa. Matema ono fana kupinda mlist. Rana kapfupi na chimitashu. Na. Ananandazi. Ana Trevor Noah, ana comic pastor, na na ananza nimka ziyoyo, do basto puyoyo, gonyeti, do pano pinda matema ipa, kana ataza okwana totaura na tika mtanda, omita makumbi, was if in futanga wa player utika mtanda, ano ushaifu, ano zichita kuna pengi. Was the government that has done the figures no pain out of that? I don't shower is a sheep. I don't know what the Munga Shikam Naga figures no pain out of that. But in Donavuti, Donavuti, which is second out of Mazima, Miro Moyama Mundo. I got Dini was a good Yat is a pastor. Watuka weita lako. Yes. Na wangari pastor wa Yesu. Amen. Tupa zaiti makanzu giri wanyasha. Wako zako. Waka chuza. Kulifi wotazu. Anibasari. Enda kwa amu huone. Waka mfika informi yamu. Uzi kwa tukuchoka basa. Yato tenga informu kutara. Uone utivano kupinza hili. No, by go go to quiz walk, quiz walk. Second for Mogan of Nagatina, Jiran, Zambia, Nagason is a Natela Wonga, Natela watch of foot and rope. She took up Sunday, she took up Chakabasa, Sakai from Shinakune times of painful, Sakaka Fanoson is a anger. Canon Chakabasa, let the soldier. Uno in the Ogafaga Zekumba, Uno so by Coco, Wagafagashi, the bass. Also Nesawega. And they can only go out to train with soldier. How about the school fees? Ma, who made the train of Bataria? Yes. And I would tell me this on Depotu. Who's the one police are by training to move Bataria? Or she Bataraji? And you know, seven, she knows seven women. Sagatunos of Bataro. Actually, I'm not a Bataro, I'm a training. Yes. I don't mean that training one was Tambirai. She knew well, now with a soldier or Christ, but to move Bataria. Rugu ya kuna Yesu wakabata certificate na kasa inu wana mrefu. Titus mrefu. Recommended by Titus mrefu. Ajit. Yes. Kana ushidani wana Yesu dia anoku trainer at his expense. Dia futi anokupa equipment ya kuparidza nayo. Aunga ende ku China wono tenga AK-47.
Oya na yoyi msecho. Oti pa recruitment office Air Force. Uchaka basa. Na kujoe na Air Force. Nemo ono jo. Daga yete naga poche na last week. Daga do tenga puti ajo. Kana mkata. Ite tono zesere dopu wa imu. Iko kwa ziriko hopo. Baba msa volese. Noto vahiko kukasiko mahindi kafs. Mishinzi terrorism. Wakatenga puti yei. Tadoto edo tifenda nyika. Nyika ine simbare kutenga puti yei ka. Saka zeni ze hurumende zakanda kero dzino sainirwa adziko buda buda kana dziru hurumende chadzedzo dzino saka dzinoita adziko buda buda kuti dzanyi yes saka uchona mushumiri hango paridza paafunga hango yes. Paridza kwaafunga anonzwa kokuno paridzira anopiwa kuti mari dzeyo kuparidza yacho amen apuwe vhangeri nemunhu. Amen. Arongerwe pimu yekuti gore rino tichaparidza zvakati sezvinoitwa ku Methodist kuti vanopiwa plan. The rombe zvaro riri ku UK. Gore rino tichaparidza pamusoro pe faith. Kuti kudii kwazvo kuti munongotsvagawo mavhesati. E faith. Peter Mzwa akaparidza mweya muchena aburuka. Papa sina time yekuplana sermon. Zvinoti vanhu vakangoya vanzwa ndimi. Bukan kau cuci sendiri, kalau makan dah, kau pita tu faham semua kan? Baru makan aku dah kuam, tu fara putih kau fangen. Amin. Kau jangan dek aku ini tim kau cuci. Aikat gua dah rasa kau pizza. Saya joros, orang kau aku fura sih pati mire. Kau firi kita tim mire kore. Bodoh. Bos pita kau firi saya joros. Papa sudah cuci, aku pula nak fangen. Yes. Akanga da kuti fede vangava kuti vakadhako ndo paraka takira vagera kanja nepa pa ine team ainzi baba da kuisa pa special bishop vakati team ye gorerini ibukura kati iwo afurisa joyero pamavesa atiri kuvurisa gorerino joyero hapana pari chokoroti pakatendoka 3000 kuroti vangeri rakaparidzwa na Peter harina kubva ku team ye gore harina kubva ku plan ye gore rakabva kuna mangari kuti agoponesa vakanga vari ipapo. Yes. Saka tomuparidzira tichaita. Kana wakabva kuna Mwari uchapiwa vhangeri naMwari. Kana uri muhwisiri urikutonzwa kuti ndabayiwa ipapo ndapinda mutsoka dzako chema. Yes. Dando zvamunoitwa kuMethodist unoudzwa zvokuparidza. Tipei mavhesi. Chese anodzoka rini. Vaprofita vazhinji venhema. Papa nekutorova. Vachamuka. Vaprofita vazhinji venhema. Vachamuka. Vachitsausa vazhinji. Mumwe akandibvunza Pastor Maranga zvikanzi imimi kuti mwazha makandiwa magaya denhema. Mukureva here kuti imi mega ndimi mushumiri wechokwadi. Saka mubvunzo wake iwoyo aifunga kuti ada kuita emotional blackmail. Togara pasi ndobva tati anenge aitendeka. Regai kutsvaga mumwe. Ndova ndamutaiwa ndisindega ndina Pastor Marange na Pastor Baloyi na vhangeri mafolo takati wandei ndadadewa sivei ndikati ndovaziva toparidza tese kuchechu kwaya kujarai munovaona akabva angoti haada kwenda anditatiri mazuva anga chaikwa peturu mazuva ezaya. Vanhu vaibvunza kuti Petro iri kupi wasvika paRidan hapana. Waenda pa Glow Petroleum hapana, pa Trek hapana. Wosizwa mumwe achiti ah kune chimwe chinonzi savanhu service station chiri ku airport. Ipapo zvaone nguva yakuita manje wakutoenda ikoko. Kune nguva svika mune Petro hapana, mune Petro hapana. Mune peture hapana, mune peture hapana. Obvazo shika hapa, mune peture zvo dziripo. Unoti ah muri kunyepa vanhu vese havana mungaiwana. Ndinda kuda kunyepa mungaite peture mega kuti zviite sei. Ndakudzokera kuno. Unodaro here? Unoti zvokuti vamwe vese havana handinoi nazvo. Kana miri nayo inoisa zvenyu. Dirai! Ndo zvakaita vhangeri. Amen. Kana vamwe vese vakarizhaya, isu tinawo rechokwadi. Yes! Saka todira mani kuti munayo here hazvingotaurwa chete
Dino zonzi dese zhenji. Dilai. Saka mukati mwazha ane vhangeri tinongo kudirira iya mwazha mbona kuti makura petira kadai. Makura petira kadai. Ayo isipeturu bai. Kuzvenenge mvura yakaiswa sefi. Nda mwazha chidarewe. Ndakupura era motikari yangu. Hauna peturu. Ndora kuti hapana peturu. Wotopfuura. Masevisation akaita zvakanaka. Aita kuti handina. Even pump iripo pakatonyirwa kuti 00 so magetsi ariko petura hamuna service station yakavhurwa security iripo kakioski kakavhurwa unoona topfuura pa service station so ukapinda mukioski watobuda wakabata mabhanzi but pa service station hapana kuvhuriwa mabhanzi mabhanzi ndeyongoti watenga peturu yako unoona uzotenga zvako bhanzi kuti ubve zvako uchiita sei zvako uchitsenga Ugona pane nyacho. Yes. Tu zvakaita mengo majeji. Vangera hapana. Pati kune mabhanzi. Ah. Pane chii zvako? Mabhanzi chakwa chakwa. Haleluya. Amen. All right. Ande ine vangeri. Rudo rwavazhinji ruchatonhora. Rudo rwavazhinji ruchatonhora. Nokuti kusarurama kuchawanda. Kusarurama kuchawanda. Asi unotsungirira kusvikira pakuguma uchaponeswa. Chiri kutodiwa zvinhu zvese izvi zvichinetsa. Kusarurama kwawanda. Chiri kudiwa kuita sei? Kutsungirira. Kusvikira rini? Kuguma. Saka tiri kurarama munyika yekuti zvakashata ndozvawanda. Kusarurama kwawanda. Ende kusarurama kwawanda. Zvakuita sekunge zvinotori nani kuti ujoine kusarurama. Because ukajoina kururama, you become unpopular. Yes. But isusu we are not going to be seeking popularity. We shall seek a straightforward gospel. Yes. Now, inida, nezuru ndakataura vanhu. Ndakaita decision yekuti nguva ndaparidza yawanda. Tichingotaura kuti magaya akarasika, guta akarasika. Makandiwa akarasika, mwazha akarasika. Ndiri kuvapa open invitation varuma. Ndiri kuvakoka. Kwete pano pagomba pavanogona kuti pamwe nenguva ndiudedzera vanhu vanokutenda. Kwete kuchechi kwedu. And also kwete kuchechi kwavo. Tinoda kuti tiwane nzvimbo iri neutral. Yekuti tigare pasi. Vakudifenda madhokutiri navo. Kana kuti asingagone zvake, achigona kutuma mabhishopu ake, maoversea ake, mapasta ake. Kana madzire namurefu vasingagone kuuya, ngavatume mapasta avo. Kana vekwaIreland White vasingagone kutuma vatungamiriri vavo, ngavatume mapasta avo. Vanofunga kuti ava vanozivavo. Toita dare. Indiwa ndiri one. Iwo vane vachibatsirana nekuvhurirana magwaro. Ndinongoya neanondiverengera Bhaibheri. Tonzwa makandiwa achizvidefenda kuti vhangeri yangu yakanaka. Choenga kuti ndakarasika, iwe ndiwo wakatorasika. Tovhurirana. Yes. Magwaro. Invitation iyoyi. Ndiri kuipa, ndiri kutarisira kuti vachandidaira. Kuti ndani chida kuti auye iye mbune semunhu ane makore akati wandei anofanira kunge akuzivawo magwaro zvakati nyanyei yes. Akaunza pasta vake achazoenda achiti kapasta kacho kakadzoka kokurirwa pamagwaro tiri kuda muridzi wedhokutirini agouya nawo yes. Tinenge tichizviitirei tinoda kuziva kuti mwari wechokwadi ndeupi yes. Kwenda Elijah 1 akasangana nevaprofita 400 vabhari pagomo rekameri. Amen. Asi Elijah anga ari 1. Yes. Saka ndichamira ndiri 1. Yes. Ndichikuratidzai kurasika kwamakandiwa aripo. Ndomupa mukana wokuvhura ega magwaro acho. Tobvunzana zvo tichidairana. Kubva musi iwoyo kana zvaonekwawo pachena.
nga achitende ukauka na aramba iwewe unomtende uchitende ukau. Yes. Paulo ane wandu wakanga waa kuti akarasika nekuti aiti murero waka pera ajipari za Jesu kwa edeni vanapita fangiri ya iwa neta kutawara chokwadi vanapita murayero wa iwa neta kutipotila nao say yes. Anga akapiwa a solid understanding akanga hari Paulo. Amen. Nopa kwa bawano wakanga wapa kupi kunana pita doko enda kuna Paulo wakatanga kutukuna Paulo kana wa edeni wasina kuzingiswa hawanga poneswe atinga iwe chapter 15 ya mabasa Paulo akatozo itadare akaita rwendo rwekubva kuva edeni akauya kuJerusalema na Barnabas. Regai verengwe vhesi yacho ngativerengei. Dare iroro rinotonzi the Jerusalem Council rakasangana vaapostora vekuva edeni nevaapostora vekuva jeko vajudha vachida kuti ngatiri konsaile ivhangeri tiri munyika imwe chete tinoti takatumwa namwari umwe chete vhangeri yedu haifanire kuita sei kusiyana. Amen. Saka zvandiri kutaura zviri biblical. Yes. Preachers must converge. Yes. Yeah. And clarify a doctrinal position, a proper one. And tikatowana mukana wokubhuka ZTV zvinobva zvangonaka kuti Zimbabwe inobva zvionera yega. Yes.